Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe rikandidima mukanani mamukaseko matima nose yenyika ino. Tinozati mukati menyika ino Zimbabwe yese kusangana kunze kwanyika. Wese munike makabana chimuti mukati kufamba nacho. Chikonzera kutsikira chimuti chanyu. Chigofamba zvakanaka, chigotsudzura. Hasi ndiri mukati mekutaura muri Zimbabwe. Rega ndireve kuti izvo panyaya dzandakapakata nhasi, hasi dzandiri kufamba nadzo. Ndine nyaya ndinayo kumasvingo muri Zimbabwe. Iri nyaya yemurume arikufamba nembudzi pese pafamba. Anofamba nembudzi singa arikufamba nembwa. Zvinoita imbwa kana chifamba nemunhu. Ndo zvanoita. Mbudzi iyi imbudzi 1 kana kuti anodzichinjanisa? Aiwa imbudzi 1. I1. Iri gotora kandompongo. Imasvingo ya. Imasvingo ya. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yekubait bridge. Yemwana sikana baba vake namai vake vakasiyana. Vasiyana kudaro vana tete vachibva vati muroora tinokumbira kuti utipe mwana tigare naye. Vanhu vanga vane vana vaviri. Muroora akati kwete handidi nevana. Vakadzamara vakushevedzera kuti vakazotora mwana vakazovapa mukomana ndovhosera nemusikana. Vanga vari tuvana. Asi vasara nemusikana vakazoguma vakutaura masvike kuti mwana ari kunetsa. Mwana kuti sei? Ari kunetsa. Anetsei mwana. Ende mwana uyu akatozvidza tsauna yekutoti vakatozonzwa kuti tipe mwana but muroora iramba. Asi akaguma akuti mwana ari kunetsa. Mwana wandiri kutaura nezvake 15 years. Right. Mwana uyu akaguma vatete vakutofonirwa nevanhu kunzi mwana ari kuonekwa bhawa. Mukasenda bhawa rekati munogona kumuwana. Kusvika vatete vaenda kunotsvaka kumabhawa ndobva vanonyukura mwana. Vachibva vamuona. Ndogara pasina baba vake zvikanzi chiri kuitika kuti usvike papoindi zvikanzi ini ndoda kugara nababa vangu. Ndokubva kutaura nababa vari kure zvikanzi no sisi wangu chitora mwana ugare naye. Ndokubva vatora mwana. Vatora mwana zvacho zvakuchiitika pamwana muri yeZimbabwe ndozvaita kuti ndiwe panapa. Right. Ndine nyaya iyi. Vari kuchema pandivatete hanzvadzi yemurume. Vanoti mwana wanzvadzi yangu. Ndizvozvo Handingarigi achitambura kunyange vakasiyana asi zvakuitika izvi zvinokonzera kumwana. Mwana wangu. Yes. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yekumwenesi yemwana aine 7 weeks akasiyirwa vamwene vachibva vawanikwa vachimwisa mwana mukaka. Vawanikwa vachimwisa mwana mukaka muroora achibva ramba mwana. Akati aiwa hakuna mwana anoyamwa mazamu maviri. Vamwene vakataura mashoko ekuti zvawaita izvi zamu rangu inini harishamisi kumuzukuru. Right. Kunyange neni ndakatorerwa nezamu yo. Saka zvauri kuita izvi hazvizirizvo. Mwana akazogara pasi, muroora akazogara pasi nevamwe achibva atora mwana wake akurara naye. Asi akazenge akuti iye kana akarara anogona kumuka kupepuka mwana achichema ari kudhoo. Kana kutozouya kuzomutswa kunokerwa dhoo iye nemurume wake vasingagoni kumuka vachinokerwa nevanhu vari kubva mune imwe rumu. Zvichinzi kudini? Kune imwe imba kunzi yei ivi ndimi mune mwana mucheche panapa. Asi mwana wenyeri votopepuka vovhura dhoo vachinoona mwana ari panze. Abuda sei. Zvakazoita kuti mukadzi ade kuramwira mwana murume wake achiti mwana anga ari panze madhoozi takakiya ndomutora ndomuyamwisa. Apo mwana akura sei? 7 weeks. 7 weeks akukamba irere. 7 weeks mukoma KB. Abuda sei panze. Madhoozi akakiwa kunoona madhoo akavharika. Baba Isapo singade kupedza nguva nyuta igejo. Icho kwade muri yeZimbabwe rikandiri vandiri mukati mekure vane kupfapfedza dziri kuitika matima newose nyika ino. Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panguva ino inyaya inorema muzukuru sei nyaya enda kutaura paka gokwe. Chekugokwe chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe rivadapinda mukati menzvimbo yegokwe. Mukati menzvimbo yegokwe mune nyaya iri panapa muri yeZimbabwe yepane mumwe musha wanga uri mukati mekurwariwa vanhu vari mukati mekurwara kudaro vanga vachinzwa mudumbu vachiita sei but vanhu vachisaziva kuti vakambofungidzira kuti vane korera but vachidati kwekuteswa mukati mevanana mazvikokota vanoona nezveupenyu vakaonekwa kuti vanga vasina korera but mudumbu vanga musingamiri dzimwe dzenguva vachirwara asi vachienda kuchaya kana kumhanya kuenda kuchimbuzi but vasingarwadziwe vamwe vachirwadziwa vakadaro musha wese wairwadziwa zvaingopesana zvokuti kuti muti urwere rudzi vakatakurwa vese kusvikira mumwe mutungamiriri wenzvimbo anova mutungamiriri wenzvimbo akwanisa kuenda pamba kuti apa ndiri kukumbira family yese itakurwe zvayo iende muchipatara inoongororwa asi vachinoongororwa muchipatara chirwere chakashayika kuti chii chiri kumboitika pavari but vanhu vachirwara misi nenguva. Hei
zvazoitika kudaro pamba pandiri kutaura apa pane vanhu vari kurwara pakazoitika pa next door pakabva paita rufu. Right? Paita rufu zvakafanana kuti dzimba, mvura nezvimbuzi vanhu vanobatsirana nokuti vanhu vanenge vakawandisa. Kureva kuti pa next door zvapakaita rufu vanhu vepamba pakaita rufu vaitogona kuenda pamba apa vachishandisa chimbuzi kana kukumbira mvura nezvimwe nokuti tooneka kuti senge family imwe chete kuti vamwe vafirwa nokuti kwakawandirwa. Vanhu pavakakwanisa kunomwa mvura ishandisa mugodhi uri pamba paya pa next pasina rufu paya vanhu vakabva vachidya mudumbu. Zvakazoita kuti vepamba apa vakwanise kuona kuti so chiri kukonzera kurwara chichimvura. But chainetsa mukoma KB baba naamai vepamba avanzwa mudumbu, vana vogati vanonzwa mudumbu. Baba naamai avanzwa mudumbu, Right? asi vana ndo vanonzwa mudumbu. Zvikanzi chei ndobva zvanetsa. Right, pane mwanakomana anogara kunzvimbo iri kupenda long but ari mwana wekugokwe. Mukadzi wake ari pamba apa nevana vake vaviri. Zvikura kuti family yakura nokuti mwanakomana akazoroora ndikuisa mukadzi wake ipapa ndobva vaisa ipapa. Mukoma KB zvadaro mwanakomana wende akati kana kuchipatara uchinzirora isi kuonekwa iko zvinozona vanga vari parufu vanga vachimwa mvura apa vari kunzwa mudumbu. Right? So kureva kuti mvura iri pamba pedu Ndiri kukonzera. but nguva iyo hana kuzvitsvaka kuti baba naamai hapana musi wati kamboona vakarara nemudumbu. Mwanakomana achibva ati baba kuonesana kuda nguva iripo marwarire ari kuita vanhu vakawanda nguva imwe chete ava vanogona kungofa futi nguva imwe chete. Ngatitsvaka hazvina kunaka. Ngatitsvake kuti chibaba chibva paiti mwana no mwana kana une zvimwe zvinofungira nokuziva kasira Ishokwadi. nokuti chaguma tarara tese iko zvinozwa kuri chiri takasimba chaguma tarara tese. Ndokubva afamba mwanakomana ndobva abvunza vabereki vake kuti tingakwanisa kuenda mwanangu kutibatsira because dzakuke dzinge dzinenga mhepo vanhu vambogezwa. Zvikanzi ndakakutendera kuti zvese zvaona unofungira kuti zvinoita zvinoraramisa mhuri panapa ngazviitwe. Zuva rataura mwanakomana wekudaro kuti munonditenderere ndio zuva rakasheka mwana wake. Anga akura sei mwana wake? Mwana wake mudiki ari pasi pe2 years. Achigara nasekuru nambuya nemuriora ndikwanga achigara ikoko achibva ashaika akatombomira nyaya dzacho ndobotanga vaviga mwana. Achibva ikoko ndoko akabva manje akunotsvaka munhu ndokutora munhu vachibva vaenda ikoko. Vaenda ikoko chokutanga munhu achisvika munhu akaenda kuanestera dzake dzekuti pamba panoenda kunogadzira kana kuti pamba panoenda kunoshanda haapinde. Anomira kunze. Amira kunze achibva anzi ndiri kukumbirawo mwana wese wepamba apa ndisati ndepa munhu mvura ndisapanda pa munhu mushonga. Nhasi ndine zvandoda kuita mune mari here kwete mari yekupa inini. Zvikanzi kana mukati mari atizonzwisisi kuti mari yei. Yes. Zvikanzi mari kana madhola anokwanisa kutenga chikafu. Zvandiri kuda nhasi akasvika kuri kumapasi 7 dzekuseni. Okay. Anosvika manheru. Zvikanzi kubva nhasi kunosvika kumapasi 7 kuseni ndinoda kuti pange pane imwe ansa then ndozotora kana kukuratidza izvi zviri kukonzeresa. Chikafu changa chinzi chitengwe chikafu cherudzi. Sadza chairo. Okay. Sadza chairo rinoti ndio rinodyiwa. Zvikanzi kubva nguva inoenda svika iyei kana mama tii yenyu kuseni kana manga muchiti kumusha dzimwe dzenguva mune imwe nguva yekuti munogona kusabika tii. Right? Kuseni pakati pekuseni nemasikati mobva maro akasadza kanobva kusvitseko manheru. Nguva iyoyo mafanira kudya iyoyo ndoda kuti muite sadza kunotenga pamari iye vakabva vati tatisina plani nazo kuti tinoda kutishandisa mari. Zvikanzi ndakuti kutengera inini chikafu nemunhu ari kuvabatsira. Chikafu chorega kubikwa pamba. Haichabikwi pamba. Kutaura kuno kwatiri kuita izvezvi hakuna kumwe kwamuri kushanya. Saka hembe dzamakapfeka hakuna munhu achapinda mumba. Okay. Chakakusha chikafu takutenga isusu kuti muzive chikafu hachisi chedu. Motokari ishi
mwana mukomana mukuru kana mwana mukomana sikana mukuru ende munotenga chikafu chenyu kupiwa mari kuti tenga chikafu ichi mota kubva madzoka Right. nasi tinorara apa hapana ari kupinda mumba. hapana kupinda mumba vanhu varara kudaro baba vakabatwa vachinyahwaira zvimwe tinozoona kumatv zvokuti vakomana vari kuhondo vakabata pfuti Yes. wemuna achifamba nemagukura achikwezva pasi kudai achidhonza makumbo Right. achienda Yes. ndo zvaitwa nababa usiku vanhu vachiti vachipepuka kuchiko chinenge chiri chidhonza icho kuni kwandibaba zvikanzi kodzokaika pane vamwe chii nekusena kwatiwanikwa muhwezva kana kuti kunyora kwokudhonza makumbo nedumbu vachida kuzama kunopinda kumumba Mpedro mao. vachivanza aiwa dzokai pane vamwe ndokubva vadzoka right zvikanzi chandida kuudza chekutanga ndechekuti changa chichirwarisa vanhu pano imvura Mvura yavainwa. tsime renyu remvura iyi ndo riri kurwarisa vanhu pano pamba pandi kutaura mukoma KB pane garden mose rinonzi garden kunyangwe muine garden but kana nguva yekupisa yakwana pane zvimwe zvirimwa zvekuti chero mukarima chero muchizvidiridza mvura aiwa nguva iyo hazvitoitiri kuda kwekupisa kuri kuita zuva garden raigara riri green baba garden rine muchero mugarden womukoma KB mumvura imomo ndo mange muine kamba ine muswe Tortoise. ndakubva kwanzi nai baba tikada kutanga kuti tikupe tsime iri nemawandiro akaita vanhu vari pano munofanira tinoita mahours mangani tisati tapedza mvura Tsime ranga rakadzika. kudzika tsime rakadzika aruwa asi iko zvinozvi ritori nemaadvantage yekuti mvura kana ikanaya rinoramba richikwira rawedzera kudzika kwekuwanda kwemvura kudzika kwaro hongu rakadzika kusvika panormal size kwete hausi mugodhi mugodhi iyai itsime asi kana mvura ichinaya chinowedzera kusumuka kwemvura Mvura yawandisa. asi tikada kukupa tinotoipedza asi kana takupa toda kuzochera musaidhi munei kana imi pakacherwa mugodhi ndachipa chipo chino kuti mugodhi pakacherwa hauna kucherwa nemi hauna kucherwa nevana venyu makatobhadhara vanhu kuchera mugodhi uyu ndakabhadhara mwana wenyu makati mwanangu ndoda mugodhi pamba ndokubva kucheresa hausi mugodhi wechitanga mugodhi wechi3 mimwe mugodhi 2 makaifarirei Zvikanzi kudina baba. zvikanzi pakatisika pashayikwa mundo zvikanzi wakambooma here pera mvura vamwe vana kusanganisira mukadzi akati hauna kumbooma zvikanzi makachererwa mugodhi 1 mukachererwa mugodhi 2 mukachererwa mugodhi 3 mukadhine rimwe chete asi pachererwa umwe mugodhi wangu asati waoma makatsvagera kuti nemakayei zvikanzi pana chatoziva zvikanzi mhiko pakachererwa mugodhi wokutanga panga pasati pane mhiko yekuiswa mugadheni ishi wechiti wakanzi mugodhi uchipedza kucherwa ndo panoiswa mhiko iyi waiswa imomo wakanzi wakanganiswa mugodhi uchibva vharwa ndo pakanzi tsime rechi3 ndo rakazoiswa mhiko inova ndiri kurwarisa mudumbu Mhiko ndei ndegadheni baba kuti varime muriwo wakawanda. aiwa vanorima kurima aiwa kurima vanorima garden vanorima right nai baba taurai nyaya yenyu baba vakaguma vanyarara vakuti iwe dairawo iwe achiriwa mukadzi iwewe dairawo inova nyaya yakaratidza kuti baba naamai vese vanozivana. Amai mudzimai wababa ava pane mashoko avakataura here? mashoko avakataura baba ndeyekuti kana chinhu chinenge chaonekwa chinenge chatoonekwa nekuti zvaitondirwadzawo kuti mwana wandakabereka 9 months anogona kusvika pakufa nhasi unototokonzeresa mwana kufa kwete zvekuvanzira kana zvekutenderera zvikanzi no nevanhu varipo kwadzakuenda nyaya idzi dzinoguma dzaoda mapurisa mangwana shedza sabhuku vari pano Right. sabhuku achibva asvika zvikanzi pana shevedzwa kuti tiite basa iri but zvatakuita basa iri pane mamwe mashoko akusvika hatidi vanhu vanozoitirana zvakati chatauya badzi nechekuti vana pano vari kurwara nemudumbu asi baba namai varore mudumbu
tapedza zvatiri kuita zvino zvokuti ndaserera panzi kana mazvinzwa sabhuku zvanze tiri kungonzwa nemakunwa asi ndinotenda kuti inini ndakaziviswa kunzi pamba pedu pane munhu achazoita sei kuzoshandira saka kuvepo kwenyu ndiri kukuziva zvikanzi right ndiri kukumbira toda kuti tigobvisa mvura iri mumugodhi yokupwa yese mukoma KB ndio pandaona kuti pane vanhu vane sainzi dzavo nezvavanogona zvikanzi nababa pamba apa hapana chamungapedzera mvura muchikupa panzi hatizozivi kuti inovhinira zvakare ikadzoka kwenguva yakaita sei kunyange kuchinaya ndinokwanisa kuibudisa pasina kupa mvura yacho vanokwanisa kuibudisa vanokwanisa kubudisa kamba iri mumvura pasina kukupa mvura right nyaya yange kuitika kumapasi 3 dzemasikati so baba vakazama zvavakazama asi zvaitwa baba ndizvokuti vairambidzwa kupinda mumba vakanzi kana mune dzimwe nzira dzamunogona muri pano musina kupinda mumba menyu itai asi kana musina nzira dzamunogona kuti muri panapa toita isusu right kusvika baba vati kana musinganditenderi kupinda mumba handina zvandokwanisa kuita svikanzi ngatikupe mvura ichibva yakupwa mukoba KB yakupwa mvura tsime rakasvika pekupedzisera vakomana vakazama kuita zviya zvokuti torai mashavhel mupare pasi pasare pakaoma kwete pekuti mukatsika tsoka inosara yakazara mavhu musare makachena zvikanzi right tsvakai mumasaidhi kune kumwe kwokuti kana mukabaya muchaona kuchibhovhukira mukati yakarwa tonera baba zvikanzi right mutonera imomo baba vachibva vakumbira kuti pane zvinogona kukanganisika kana kuti mumwe mwana wangu akakuvara ndiri kukumbira kuti kwamakutaura ikoko ndipinde ndibvise chinhu changu ndega ndobvapinda munhu wandiri kutorakera kunobatsira mukoma KB ana chinhu chakabata aitaura nemuromo chedu ngatite zvakati ndobva vapinda baba vakaita 30 minutes mukati vachiomberera kamba haina kuita zvokubatwa kudhonza kudaiso kamba yakatoonekwa vanhu vakatarisa kudaiso ichibuda mutonera ichipinda mutsime kusvika ivo vabudiswa kuti vazoibudisa kubva vakati ndiri kukumbirawo chinhu chakafanana nebhaskiti ndoisa imomo kwete pepabheki kana kubata nechipepa aiwa handifani chinhu kuchitaura nemuno kuti ndochikoshesa ichi handichibatiro chimwe chinhu ndokumbirawo bhaskiti iro chibva rese chinhu chinge chibhlanketi mukati ndobva yagadzikirwa ndobva yabudiswa panze svikanzi ndo chinhu chiri kukonzera kuti vanhu vanzi mudumbu ichi kambe ndiri kutaura mukoma KB yanga isikete zvese kuti kambe inonyudza musoro mukati yaitobudisa musoro dayo pavanhu ndikuzodayo zvikanzi ndicho ichi zvikanzi nyaya ndoda kuita panapa ndeyekuti hatifaniri kungouraya kamba iyi baba vanofanira kupiwa nguva nekamba iyi vagopupura nekureurura vari pakamba yavo then tozouraya kana vapedza kupupura zvatofunga kuti vanopupura tinokuudzai tozouraya baba vakaita 2 days vaine kamba vachinzi hamusati mapedza kutaura shoko ravaimanikidzira kunzi vautaure ranga riri shoko rokuti muzukuru wangu sori nekufa kwakaita muzukuru anova mwana akashayika uya mwana womwanakomana nyaya yandikutora ndekuti sekuru mukasvika pamba izvezvi havatendereri ava vanzi vanoti kudini vanhu vakasvika pamba vanti veduwei makadii zvenyu vakuita senge munhu akutora chekuti ndinoziva kuti makanzwa zvakawanda nezvakaitika pano asi chatinotenda ndechekuti kana zvinhu chinge zvabuda zvikafumurwa zvikapisa vanhu vanofana kunamata vanofana kuziva mwari vane mashuku ekushedza vanhu kunamata vai kuti pazuva kana kuti kune mufundisi mwana enda mushedza mufundisi nenge vambuya vandinamatire enda mushedza mufundisi nemi kana ndichichi yakati so pamba pari kuchinjana vanhu machechi vachiva vachivanamatira chanamatira but mukasvika ipapo chero une zvauri kudarika uchida kunzwa kana munhu ari kubvunza rodi vari kutanga kutaura nenyaya iyoyo ndizvanga zvakaitika asi nyaya vakataura ndeyekuti vakanga vatora kupi havana kutaura sei vanhu vaishandisa mvura yanga iri mutsime manga mune kamba umu vairwara vatonzi pane zvakakanganisika kuti mvura yakatomboshandiswa vanhu vasingarwari yakatomboshandiswa vanhu vasingarwari asi vanhu vakazoseka kurwara ndo pakapa kunzi nemubatsiri tikada kutaura zvakawanda munogona kusagarisana nezvimwe zvinhu asi isusu regai titsvage pane chii pane nyaya pane mongo wokuti mangwana zvese but ndine urombo kuti gadheni iri mwana mukomana mukuru akati hapana chinotifadza kuti tinotema madomasi tinotema muriwo tichinodya tichiziva kuti ndimo mugadheni mune chinhu changa chichikonzeresa kusanganisira nemwana wangu ari pasi saka nzigadheni ngarivharo
garden rakavharwa. Achibva atoshevedzera kuti imimi baba imimi naamai vangu ndinoziva kuti mairarama negarden. Tsvagai chimwe chinhu chokuita. Ndinogona kukutsvakirai mari muite but garden ngarivharwe. Nokuti munhu wese panopinda mugarden umu ane zvanofunga. Right. Saka garden rakavharwa. Hey! Iye mwana akazvitambira here? Mwana komana ane mwana akashaya mushure mekunge anwa mvura yemutsime. Izvo akazodudzirwa nasekuru kuti sorry muzukuru wangu. Pakanzwa baba vachipupura kuti vane chekuita nerufu rwemuzukuru wavo, akati kudini? Akatozvinzwa kuti ndizvo ndiye munhu mumwe chete ari kuti baba ndinokutsvagirai mari motsvaga zvimwe zvekuita garden kwete. Munhu akakanganisika muroora anove akatomboita chikamu chokuenda kumakwavo chinjoda kunozorora asi akadzoka futi bamba. Igokwe 0713 938 538 0713 938 538. Muri kuti kudini neicho chekugokwe muri yeZimbabwe? Tedias muchapedza mazini. Ndinenge ndiri kuPlumtree kunonzi kumalembuzi. Right. Vagare kuPlumtree tinenge tiri tese malembuzi. Ine National FM chibata zvechitsudzire ikoko. Aiwa, tinogona kutofafedza chimwe tiri ikoko. Right, muri kufambira zvebasa reka kuti muri kungo. Aiwa, ndizvo basa Mukoma Kebe. Pane imwe nyaya iriko ikoko yakatomupira matare dzimoswa. Iko zvinozoya kudzokera kepiri. Takatomboitaura. Saka pairi kutongwa izvozvi tinenge tirimo. Right. Vakuru vakati aiwa, ndeiye takambokupai mukaitaura. Izvo zvipati kudzoka zvakare. Dzokai zvakare. Mozoona kuti fine now. Yakamira sei. KB na Bozo wabereke avo mahwani chaiwo ndinonzi tinaye ndiri kwa Musami kuri seko kwa Musami gokwe hakusi here kwemugodhi wokumbobatwa fishi kugokwe ndinonzi itai mutema shamba moto baba vaKadhibethi baba Isabel ndichiri kuyeuka makamboita nyaya yekubviswa kwefishi yanga iri mutsime igokwe. Ano gokwe ineyo zvakare kozita imwe futi dzimbiri mafishi akabatwa kwakasiyana kusanganisira paEpworth. Ichokwadi. Tinotenda baba Isabel 5 minutes past 11 nyudza igejo. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Wamugaseko Zimbabwe. Ndapindira ndiri mukati mekufamba waidza. Aiwa mukoma wangu ndine nyaya yandinayo. Nyaya iyi kwairi kuBeit Bridge. Nyaya ina sabhuku. Vakwanisa kuve nemadzimai anokwenda kuita 5. Mukadzi wavakaroora ndiwo kutanga semukadzi wakapfimba vachichora kuti hana wake. Okay. Asi mamwe makadzi 4 vese vakadzi vakarambwa nevana vemuvillage mavo vobva vatora. Beyond deep down beyond deep down beyond deep down. Yemeni varoya vanapiro mumba iwe hande nacho chekuBeit Bridge. Ichokwadi muri yeZimbabwe tapindira kudaro vana mukati menzvimbo kusanganisira vana vice sabhuku vana secretary nevana mukati menzvimbo. Aiwa vana vakachema vakashidhira kuti izvo asi kwese kuti zviitike zvakadaro izvo zvinorwadza zvikuru sei. Vakomana vakatorerwa madzimai vamwe vari kushevedzera kuti izvo ndakazosiya mukadzi nenyaya kuti ndiri kuziva kuti ndo zviri kuitika asi taiti tikada kukomplena tainzi unobva muno ndokudzinga mukuru wenharaunda. Mumwe ndiwo kuti izvo mukadzi ari mumba asati aziva kuti pane zviri kuitika ainguti kungoshunyiwa chete andoshidzwa nasabhuku yakuno nozuro ukaitei. Uri kushungudza mukadzi zvakatikeuka mukadzi auya pada pachiti ari kukumbira kuenda kumusha kwavo wakamurambidza kaiwe zvinoitirwa izvozvo nenyaya dzaenda kwasabhuku dzechidzibo dzacho dzaitonesa vanhu kusvikira ati iye inini musha wangu wakutongwa nasabhuku zvinoda mukadzi akakwenda kwasabhuku ndo zviri kuitwa. Right. Saka inini ndaneta ndobva musiya pasina mazuva sabhuku atora aroora mukadzi uya kozoita mumwe akatobatwa nasabhuku registered nevanhu asi murume wacho asipo. Murume achibvaudzwa kunzi ukateerera zvinotaurwa nevanhu ndotaurisa zvakawanda. Gara nemudzimai wako. Wakanaka kaiwe une munhu anditi uneona ana chikoro anditi unotanga patsva. Gara nemudzimai wako ndokuzoita zvimwe zvakangonetserana usiri izvozvo ndobva siya mukadzi pasina mazuva sabhuku watora. So sabhuku ane 4 zvipande vanhu vandiri kutaura vese vari muvillage umu.
munhu kana kuti vanhu vaunza nyaya kunational FM ndiani? 3 varume vevakadzi vakatorwa chaicho, asi vese nditaura vane mhuri dzavo. 1 ndiye asati aroora, ari kutaura mashoko ekuti kuti ndiroore mukadzi ndinofanira kunge ndakatanga ndatsvaga nzvimbo yekugara, kana kuti sabhuku aripo asi siri iyi. Makamboenjere nenyaya yenyu kwamambo hazvibatsiri nekuti ndiye mukuru wedu, tinotochida kuenda kwamambo nekuti nzira kuenda kuna mambo sabhuku ari pasi kwamambo. Takatopa pamazana nekuti kwamukaenda kwamambo hazviiti here. Ndokupa ndakwanisa kutaura namambo, mambo vakati bhozho, mapurisa ari kukamba, haazivi kuti kumba kwenyu muri kurwisana. Yes, haazivi kuti nasi wabirwa. Vakamirira anouya kuzoripota. vanhu ngavaende kunoripota. Vane kunoripota. So vanoti iwo hatina simba, kana taripota pakazoshaya zvinobuda hanzi ambogarike. Sabhuku vakwanzi vanopisa magetsi, pisha nanapisha, Pisha dedi pisha. pisha dead. Pisha mama, Ama. pisha. Right. So zvakazoitika manje, Right. vanhu vakati vari kumusangano mumusi vachibvangoshevedzera kuti vakomana 3 ndisi tamira panapa, vanhu munofunga kana takamira ndipo 3 sezvizvi chamunofungidza kuti dambudziko riri pana uyu ndo riri pana uyu ndo riri pane uyu. Uye vasikumuka mukoma zvikanzi dambudziko ratinoziva pamuri nderekuti mese makasiya vakadzi venyu. Ndisabhuku. Aiwa, munhu vanhu vasimuka toti pane dare rasabhuku riripo hazvaro. Okay. Toti vanhu vaunganidzirwa mainputs, but vanonzi chichemo nosichemo here, vachibva vangosimuka varipo 3 vakomana zvikanzi isusu kana takamira sezvi tiripo 3 pane angazive kuti tine dambudziko rakafanana ramunoziva. Umwe mukomana zvikanzi pane dambudziko waneruziva nderekuti mese makasiya vakadzi venyini. Vamwe vakadzi hamunawo iko zvinozvi vavamwe, but mese vakadzi vekutanga makasiya. Right. Mukomana asina kusimuka munhu 1 asina kuroora iko zvino zvikanzi right. Zvikanzi izvo hauna kupedza, kana pane anoziva kupedza chekuchaiko. Uya mukomana akatorerwa mukadzi asi asati aroora, ari kuti iri ndichazoroora kana sabhuku yachinja, kana kuti ndaone kumungo kugara. Ndiye akasumuka akati dambudziko renyu awe haana kupedza uyu, mese makasiya vakadzi. Vakadzi venyu vakaenda kuna sabhuku, Vakatorwa nasabhuku. vakatorwa nasabhuku. Vanhu vangoti vachiteresa pasi because ukasimudza musoro kuti unenge wafara nezvaitika unogona kudzimba munzvimbo. So vakomana vemunzvimbo vachibvatikira, tiri kukumbirawo pese patinoungana pachinzi panodiwa sabhuku. Sabhuku isusu pachedu tadeclare hatisuda kukuonai. Imimi ndimuchende kuna chief moti ndadzingwa. Kana mati tadzingwa vana varamba kutungamirirwa neni, ndio patichakwanisa kutaura nyaya yedu. Sabhuku izvo zvavane 2 weeks. Kana paitwa chinhu havasi kumira nevamwe, havasi kuenda. Asi kwachifi kwachifuta vasaderese havasati vanotaura. Izvezvi pane mamwe mainputs akatotambirwa sabhuku vanga ri kumateresi. Saka vanhu vari kutyei kana patori nevanhu vabuda pachena kuti havasi kufarira utungamiri huri kuitwa nasabhuku. Handiti vadi kungoenda kwamambo vanosvitsa nyaya iyi. No, vakomana vacho chevochevoka vamwe vese vari right. Ivo vakomana vari 3 vanhu varipo 4 ndo vanofanira kuti vaende kunani, kuna mambo. Saka right now yakamira sezvizvi, sabhuku akabvuma kuenda kumateresi for sure, asi kugara pachigaro chake, asi basa riri kushanda. Kana secretary wake kana munhu anenge achiita yakapedza still ari kunotura kunani, kuna sabhuku. Haasi sabhuku here. Ya regai tinzwe vedare vateerere manyama muri kunzwa chiri kubva kubait bridge. Asi mubvunzo wangu manye mukoma kebe kuti ndizvo here kuti vakadzi vesava kana varambana nevarume kunyange pasina zvavaita nasabhuku vakangofanira kuenda kunoroorwa nasabhuku. Baba Isabel, pane chinorwadza chamataura. Zvatinenge tataura mumba namai Pati. Yes. Zvamunenge mataura mumba namai Isabel uri kusedzwa kwasabhuku. Iwewe nezuro wainetsana nomudzimai uchiti apakuri abikire nyama yakawanda. Ndiani anenge asvisa mashoko kuna sabhuku? Obvious. Azvidi muprofita. Taivetuka. Kana ndisiri ini ndomo wangu. Taivetu. Kana ndisiri inini ndomo wangu. Kana asiri iye ndini. Right. Hey.
icho chana sabhuku zvinotorewa kuti sabhuku avo vamera muswe unoda kugurwa uyo simba ravo rawandisa iro uye sabhuku uyo ari kuzvifonera uye vagari veko vane hunhu mhuka yamabvunza ine mukaka uri powerful kupfuura dzimwe mhuka dzese imbudzi KB mutsamadhamu vangu mai Isaac Matono ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Mashoko Shekman ndekurwadziwa chaizvo hanzi sabhuku vari kuzvifonera sabhuku varebeswa muswe unofanira wakakugurwa shamwine munyu po rikiti bvu 0713938538 0713938538 noda here madzimai anenge arambwa nevarume vavo kopa patataura pekuti izvo zvamaitana mukangoshunyana nemudzimai na 1 usiku sabhuku vano mukachikushedza chikubvunza kuti uri kuzviitirewe uri kushunyirei mukadzi warambirei kuti warambidzirei mudzimai kuti aende kumusha kwake mataura muri muimbe mukati inyaya dzinofanira kutongwa nasabhuku here ndidza sabhuku anofanira kugumira papi hei muri yezimbabwe sabhuku vanenge vatokombisa kudhara madzimai evanhu anditi zvokutoti kana mukanetsana mumba madzimai akutoenda kunopotera kuna sabhuku because kana akutoita zvaanoda achingoti kana kwangondinetsa ndoenda ikoko ende for sure ari kuenda ende aenda kudaro sabhuku ari kushedza munhu iwe tsikama iwe mwana akaberekwa nevanhu kava murege aimboenda kumusha kwavo zviri kunzi namai chibaya pafidelity sabhuku vakanyanya sabhuku vane mushonga alright sabhuku vakanyanya sabhuku vane mushonga mai chibaya pafidelity pariseko nhasi pafidelity ipapo inzwai munzwe sabhuku vane mushonga avo saka vanhu vari kutovatya ndinonzi mai gumbo paEastville saka poitwa sei nai baba Isabel Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nawo senyika ino ndinoziva kuti munenge makabeda chimuti muri mukati mekufamba nekumhanya nacho chikonzero charemera dzinza chiri mukati mekutsudzura mukati mekufamba wamukaseko timu rangu kuchitsungu ndiri kuenda kunyaya yemukwasha akamitisa ambuya kuchitsungu ndiri kuenda nenyaya yamai vakarovera mwana girosari akafa imashi masendra ndekwanuko ndekwedu alright baba Isabel mati matodzipedza kudzifambira wazendapedza kudzifambira baba Isabel kani no mukwasha akamitisa ambuya amai vakarova mwana kurovera mwana girosari rakaita sei girosari kana zvikangotangira kana patiridzora zigirosari zvakaoma wamukaseko wandoshedza kuti Isaac wasiwa nemuti ndebvu ndi mapindira papi reka ndingopindira mubeit bridge zvakare amai nyaya yandiri kutaura mhuri yezimbabwe yekubeit bridge murume nemukadzi vakaita vana 2 mashoko andiri kutaura ari kukumbirwa navatete hanzvadzi yemurume ane mwana wandaa kutaura nezvake ndovauya nenyaya vachiti zimbabwe ngandibatsirwe okay hanzvadzi yangu iri kure kwekure ndini ndiri paground kune zvaitika zvinoona inini ndichitaura nehanzvadzi yangu kana ndichiti munhu ari kure anogona kunge ari kunze kwenyika anogona kunge akasungwa paari hapasvikiki panguva yatinenge tiri enyoro shiwiri benefo vakachiwemba kirikiasha iritifo pana Ellen na Martha vari paGrenville 4 zvikanzi makasumudza mbada ndove kuti beyond yes yaifanira kutokwana mutop 50 ndisabuda mukuru vanenge vakabada chimoto inzwa mukoma KB ndokubva vaita vana 2 uchibva vasiyana kudaro vana ndikubva vaenda naamai vavo vachigara kwambuya amai vamai zvikanzi navatete muroora tiri kukumbirawo vana ndobva aramba ndomakanga uchinzwa kuti zviri kuita vana apo 15 years vese vasikana 1 musikana nemukomana okay muroora paakazobvuma akabva aendesa mwana mukomana ndobva asara nemusikana okay asara nemwana musikana ndobva agara vatete vakazofonera usikanzi mune chokwadi here kuti mwana wehanzvadzi yenyu wone zviri kuitika izvi tsvagai mwana asi amai mwana uyu vairamba naye ndokuzoti amai kuzofamba vega vaudzwa mabhawa nekuti muna ari mune imwe nzvimbo yebhawa chii mwana wehanzvadzi yangu
kuti usaite zvauri kuita zviri kubatira sei zvikanzi ndogara nababa vangu ino. Uone kuna baba vakuti sei ndobva vatorwa mwana uyoyo. Vamutora mwana. Ndobva nenda kuna mai vake. Uone mwana ndamona zvakadai zvikanzi ndakamba kudziva kuti ari kunetsa. Ko ainetsa makaregere kundipa. Yes. Zvikanzi ndozviri kuitika but vanga kumuvanza futi vasadi naye. Zvikanzi right nababa vacho ifunda baba vacho zvikanzi no. Chitorai mwana sisi. Sezvo achida kugara kwandiri nini. Ndokutumirai mari. Kuti muzomuunza. Kunoko. Chitorai mwana chibaenda na tete. Aenda na tete. Amai vemwana vakazouya. Vauya mai mwana. Zvavakazoona ndezvekuti bhegi remwana rehembe rakabuda. Zvavasingazivi. Ndobva mwana achibvasirwa 50 rand. Yekunzi ari kwanisa akwire taxi. Atevere. Mwana akatozotiza zvakati kubva kuna tete. But asati atiza kuna mai vacho. Asati atiza vakabata phone. Phone yacho nanhasi vakasara nayo. But vakatomboenda kunoripota kumapurisa. Nenyaya yemwana uyu. Mushure mekuti pakutanga pakatiza mwana uyu. Anoti iye akazoenda nomwe mudhara waakanogara naye waanofungidzira kuti ari kuma 50 to 60 years. Vachitsvaga mwana uyu vachibva vanomuwana aine mudhara uyu. Ndobva vabata mudhara. Mudhara wandiri kutaura izvezvi ari mukati. Akasungwa. Yakanotongwa akasungwa. Asi mwana uyu iko zvinozvo amai pavakatora phone. Tete pavakatora phone yemwana atiza. Ndobva vaona ma-messages. Ari kusendwa. Ekutoti mwana anenge achitosenda mamwe ma-message ekunzi mama nezuro rakashanda pakati endai muno kuna nhengi munotora mari. Endai munotora munhengi munotora mari. Nezuro kwaka kune mapurisa taiti tikaita mari mana mai anotengesa musika pakati mutora mari ipapo. Amai vake kana mwana aende kunoita zvigururo zvake. Amai ndo vaizotevera nzvimbo dzinotora mari. Vachikolekta. Namba imwe yavakaona imomo amai. Yavari kuti ndiziti ndoenda papi. Vanoti ndeumwe wemutemo wandakaenda kunotaura kuti ndibatsire unozviita mwana wangu. Ndo mumwe ari kutaura nemwana uyu. Mufoni. Foni yandiri kutaura iyi haisi kutenderera. Vanayo izvezvi. Baba Isabel. Vanayo izvezvi. Muri kuti imimi tete mushure mekunzwa kuti mwana wehanzvadzi yavo andiitika. Yes. Iri kupinda mbhawa. Vachibva vaenda kunotora mwana uyu. Yes. Zvikanzi nehanzvadzi ndichakutumirai mari kuti mwana iyeye auye kwandiri. Hanzvadzi yacho iri kupi? Ari kunze kwenyika. Ende angatotaura mwana kuti abvunzana matete chii chiri kukonzera kuti taura muzukuru uri mwana wangu iwe mwana wanzvadzi yangu. Yes. Ndiudze chiri kunetsa. Zvikanzi hai ndoda kunogara baba wangu. Wo ndobva fonera baba. Zvikanzi mwana ati arura uya ikoko pane zvikonzero zvakati no problem sisi chitora mwana ndikutumirei mari yekuti azoya kunoko but zvanga sita date. Nguva iyoyo mwana akabva topiwa mari yetaxi namai vake achivatisa. Hey. Baba Isabel zviri kureva kuti amai ava ndivo vari kushandisa mwanasikana kuita mabasa erima. Even zvimwe zviri mufoni machona hazviverengeki. Hazviverengeki. Apo mwana ane 15 years. Vanotsvaga nhamba. Vari kusangana neimwe nhamba yeumwe wemutemo wavakavinga. Vachiti tibatsireiwo apa. Vari kuona ndimwe nhamba futi iri pachi. Iri kutaura nemwana uyu. Zvinyadzi. Saka tete vari kuti kudini? Tete yatangaudza nyaya kuti ndichamirira hanzvadzi yangu kuti iuye. But tibatsireiwo kuti pari zvinozvi. Nekuti kunyange takamirira hanzvadzi yangu. But mwana haasi kumira kuendera mberi nebasa. Ari kuita zvinhu zvake. Ari kutokuwara tisu muridzi wemwana. Amai vanogona kunoroora nomwe rudzi. But mwana wedu ari kukuwara. But ndizviri kuti amai vanosvika pakushandisa mwana zvakadaro kufamba vachikolekta mari yaitwa nemwana usiku. Ibeti bridge. Brichina. Kanyemba nabhozvo vanhu vari kuroya uye kuromba zvemhando yepamusoro-soro zvinorwadza. Tipeiwo ka-update yamunyaradzi zvave papi pamwe chete kanembizi madhuve. Ndinonzi baba Immaculate Musarira ndiri kunoko kwaMutare. Ichokwadi muri yeZimbabwe panyaya yamunyaradzi haasati avigwa. Pamakapedzisira tichiri kukati mukutaura kuti pane tengi riri kubuda kana kuti Jojo tengi wati ndo zviri kuitika izvozvo ndo pakaguma iye munyaradzi pachake achiri mumochwari. Asati achengetwa.
ende atisati tanzwa kuti sei ndichagona kutaura nhasi nasekuru wamunyaradzi kana kuti imwe hama yamunyaradzi tigonzwa kuti zvapapi nyaya yapapi vane urongwa hupi zvavanenge vadavira mhuri yezimbabwe ndinodzoka pamuriri ndichipindura kuti shoko renyu ramabvunza riere rapindurwa kunzi zvakati nokuti vamwe sekuru vachona havasori kure tinavo muno mudhuze meharare right tozoita panyaya yembizi nyaya yembizi iye yakaonekwa parufu iyai yakazoonekwa yakafa muyadhi yechikoro pane zvimwe zvimitimiti ndo payakafira ipapo saka mbizi yakaita sei yakafa vanhu venharaunda havana here kurova mbizi iyi yakafa nei ndo pasingazivi vanhu kuti mbizi iyi zvayaitenge isingatize vanhu vamwe vanotora mafotozi vanotora mafotozi nawo vamwe vaitoigadha votorwa vari pamusoro pemafotozi vamwe vaitorwa vakatoigireba vakatoibata zvakanaka-naka vanhu havana kuvhunduka vamire kuti sei zimpax pavakashedzwa kuti vazoona zvembizi vakati kudini vakadzokera vakangoti ndovadzokera ya zvakaoma changa chatobvunzwa zvekareka chembizi nachizi Anthony achiti ko yembizi yakamira sei manzwa kuti mbizi iya yakazowanikwa yakafa tine urombo nezvakaitika ikoko kakumbire ndo zvakaitika mbizi yakangosvika kaparufu havasi kuziva kuti yakabva nechekupi asi yakazowanikwa yakafa sabhuku vanoda kudzingwa nevanhu vebhuku because achapedza vakadzi vebhuku ndinonzi baba Anashe Mount Pleasant Heights ndimutsiroka mudhara wangu Sande ko vanhu vacho vari kutya kakudzinga kasabhuku ngavaende kunoripota kunani kuna mambo kuti vanzwe kuti zvakamira sei KB Shekman Matono ndowirirana naye sabhuku avo vanoda kugurwa muswe shuwa nditiroka happy birthday baba ropa hita nyakarenga ndinonzi Mr. Desire Chigwedeza all the way from Bakasa Business Center tsime raipaka kuti vanhu vanonwa mvura yemo varware kusanganisira kamuzukuru akatofa amai pavakabvunzwa vakadaira vachiti kudini amai vakadavira vanika mubvunzo kanenge kungwara pakati vakati izvo baba mwana kana zvinhu zvinge zvabuda zvaonekwa zvinofanira zvibviswe ndinotorwadziwa kuti vana vangu vanoswera vachirwara kudai kusanganisira muzukuru wangu kufa kana zvinhu izvo zvangobuda kana zvichibviswa ngazviite sei ngazvibviswe ndo mashoko akataurwa naamai ya zvakaoma nthawi ziri kudiyana 29 minutes to 12 lekezani ndiri bakaita tenepa wabhadhara mari yebhazi right dzese idzi inyaya dzaifanira kupindurwa naminista Torerai Moyo minista weprimary and secondary education tikangovabata chete tobva tavati pfe pamhepo sabhuku avo chandibata ndinonzi Austin William Kachikwari Hardware pamapinga hanzi zviri kuitwa nasabhuku zvandibata vateereri samba kusvika tanosvika kuvanhu vari kuti vakaitwa zvinhu izvi zvakare ndobva tasangana nevanhu vacho vari kuzviita aiwa zvamuri kunzwa kuti vanhu vari kuchema tisu asi ukama hwedu pakati pedu ndopanga pasina kuwirirana asi tiri kushevedzera kuti zvinhu tinozviita saka mangwana ndichenge ndichikuudzai kuti varimi vamwe zvakare vakazodzoka mukoma KB vachiti tiri kutenda nyaya dzatakazovinga dzize takazobhadharwa mari yakazobudwa saka kusanganisa nevarima chirimwa chise ichi ndisanga chikuudzai mangwana kuti nzvimbo yakati nenzvimbo yakati nenzvimbo yakati vakazopiwa mari dzavo keshe kaenda muhomwe ndo vatinoda vanhu vanotenda kana vachinge vazoita sei vabatsirwa tozari zvaita sei wamukaseko wandiroshevedzera kuti vhiola mubango kwavula wayo handikangane wanoshevedzera kuti mai nyaya yandakupinda panapa ndeye pamwenezi nyaya yepamwenezi yandiri kutaura mukoma KB ndeye murandakadzi akayamwisirwa mwana navamwene murandakadzi uyu airi mukati mekusiya mwana aine 7 weeks ari mwanai mwana musikana ndobva asiya nani ana vamwene vachibva muroora ari kudzoka ari kuona vamwene vari kuyamwisa mwana ndokubva ati mama inangu handionese kuti zvakanaka zvamaita zvokuyamwisa mwana paipai ndamboitaura muchidimbo ndichingokuziisa zvimwe zvezvimwe zvatiri nazvo muroora achibva chema kachina kuti zvamaita izvi handikwanisi kunzwisana vamwene kusvika vataura vachiti kwanzizvo mwana uyu ndiwe pana pasi werudzi rwako chichashamsira neniwo ndakatosikwa kana kutorarama ndichimwa mukaka wambuya vangu zamu ramai vako iwe ndorisingatotenderwe kupinda mumuromo memuzukuru wangu nokuti uyu muzukuru wangu angari mashuku akuita senge akurema pakuchinjana kuratidzana zvishandwa kuti kana kwanzi kuri kudiwa hama yemunhu chaiyo anombonzi hama ndiyani so vakati singanhu vapesana mashoko so muroora akaudza murume wake asi zvanga zvakuitika ndezvekuti
kana vakarara dzimwe dzenguva amai vane mamwe mashoko vakatotaura ekuti izvo kutori nevamwe vana vanotopiwa kana mukaka wegava zvikanzi mama mune chokwadi mwana wangu akapiwa mukaka wegava zvikanzi handiri kuti anopiwa negava dzimwe dzenguva anenge chirwere chaari kurapwa obva anzi anorapwa nemukaka wegava asi kwedu anomboti ndomupa mukaka wegava zvikanzi wo so vadaro mwana uyu vanga uchiiti kana vakarara vanogona kuona mwana uyu ari kumakumbo kana kuti ari panze zviya zvokunzi ivo pachavo pese panobva mwana panga akarara 7 months havamunzwi vanogona kuzopepuka kuti vachida kutobuda panze voona kana mwana ari kana kuti atochema ari ikoko ndipo unonzwa kuti mwana hasi patiri woita sei rimwe zuva vakatonokerwa zvokuti pamusha kumusha vamwe nevamwe vanenge pane kurata dzimba 4 vamwe nevamwe vari mumba mavo vanhu vari kutonzwa mwana ari kuchema ari panze but ani mwana panapa ndiwo chete votononokerwa kunzi ei tine mwana ari kuchema panze asi mwana wenyore mwana munaye rudaiso mwana amuvo rudaiso mwana ndiye muroora akatombosvika zvokuita sei zvokuyamwisa mwana achiti zvinoita here but akasimbiswa nevanhu akatanga kuyamwisa mwana vachibva kuti isusu tofana kuti tiite sei tibatsirwa mukoma KB vanhu vandiri kutaura vakasvika muno muharare musi weThursday kubva kumwenezi vapinda muno muharare vane kwavaida kuenda kwavange vataura but nhamba dzacho dzange dzichirema ndokubva vandibata kubata kwavakandiita ini pachangu ini ndanga ndisiko kubasa vakatosvika pano pagedhi ndovasvika pasecurity ndopa ndakafonerwa kunzi tine vanhu pano vari kukutsvaka ndobva ndasangana nevanhu ava ndopakatora mashoko ekuti ndo dambudziko ratinaro asi chinhu chandiri kutaura mukoma KB chinorwadza nechinoshamisa mwana uyu mukamuona mwana ari kuita singe ari kuda kusanduka sokutaura kwacho kwavakazoenda iko zvinozve musi wapinda muno muharare vane kwavakazoenda kwavakaenda kwacho ikoko vachisvika chinobatsirwa zvikanzizwa shoko randitaura riri kumbonzi vakanzi izvo muri kuramba kuti mwana apiwe zamu rangu inini hazvishamisi kuti harichisirire mukaka izamu rekuvaraidza chete harisiri mukaka ko vanopiwa mukaka wegava ndo pakabuda mashoko ekuti kwavakaenda mwana uyu anoti yamwiswa pagava zvaanoyamwiswa pagava mwana uyu anga asingafaniri kusvika pa2 years achirarama ende pa2 years izvo anenge atoshanduka kuve chimwe chinhu chaanoda kushandiswa mwana uyu mukamuona mukoma KB but ivo vanotaura vachiti patabva naye kumba asi zvanga ari vakumburutsa kuti vamuyamwisa vese pamakumbo vari kuona makumbo akuti asingonzi ande makumbo akati asekumberi chifamba akuti asingarada kudzoka kuti asekumashure maziso aya akadai kuvhurika adai sondeka akuti asingarada kumira kuti asingarada kuchinjika so mubatsira chero achiti iye tinogona kubatsira zvimwe but izvi zvakuitika zvekuti maziso akuchinja nemakumbo akutanza maybe kana kune vamwe ndinokumira kuti maite sei vaivabatsire asi zvokubvisa mhepo nosikwanisa but kuti mwana uyu mitezo yakushanduka iyi ichinjike iyi ndokubva vafonerwa vari kumubatsiri nani navamwene regai ndikubatei muromo muroora akazofonerwa kana vamwene vari kumubatsire timbopinda muchitoro nevasawira vedu vomboisofona kumuroora pamwe chete nevese vanga vane muroora vari kumubatsira vakati kudini right vafona kudaro murume nemukadzi wake ndo vane marandakadzi wavo nemwana wakuno kuharare murume achibva kumukadzi wake usavavanzire ngativazivise kuti tiri kupi ndobva vazivisa tiri kupi tiri kuharare right zvavakataura amai avanotaura kuti vari kutevera avanotaura kuti vari kuuya anditika vanotaura kuti tiri kuharare nezuro amai vachibva vapindura kuti vafona kanzi ndiri muno muharare makati muri kupi ndoda kuya kuzoona mwana havana kurambidzwa ndobva wasvika munzvimbo yangane chechi nezuro pane imwe nzvimbo yapindirwa chechi amai pavakasvika vakasvika vanhu vari pachechi mai vakaramba kupinda pachechi vakati ndauya kuzoona mwana muzukuru wangu andida kuya kuzopinda muchechi ndine urombo mhuri yeZimbabwe izvezvizvi mamwe mashoko atiri kugamuchira panapa ndiri kuti mwana makumbo akaruti asingaruta sei akuti asingari kudzokonoka asati asvika uyezve maziso kana makatarisa haana kusita straight kudaiso anoti asingakaita sei akarereka vachibva varamba so
nhasi kuseni kwa nhasi amai vanhu ndipo vamuka vachipopota vari panzvimbo yechechi inenge vane vamwana vachipopota vachiti mwana uyu munoziva here kuti ari urudzi rwani ndingangoti vakatanga nezuro chechi isati yapera mwana munoziva kuti ndeo urudzi rwani here ende iwewo kunoku kumwanakomana wavo wakauya kunoku wakauya kuzoitei chii chawakauya kuzoita wakandiudzera kuti kuenda kupi saka wakananga inini handiti kubva iri mimba ndaita tsika nemukadzi wako kusvika nhasi apone nhasi ave mwana wakubuda munzvimbo yemwenezi kuenda kuharare zvandisingazivi vanhu vepachechi hapana akapindura mwanakomana wanga achingoshidzira kuti sori mama ndaifunga kuti zvimwe ndakura ndikagona kukuremedzai ndosaka ndauya kunoko so amai vachibva vati inini kana mapedza zvamuri kuudza muzondiudza tozadzokera tese musi wauri kudzokera ndomusi wandiri kudzokera so kutaura kuno kwandiri kuita amai ava vari panzvimbo imwe chechi ine mwana wavo nemukadzi wake amai pavaipopota nezuro vachipopotera kamwana vaive kupi vaive kunzvimbo yechechi pano kupindurwa chechi ipapo ndipo vanga vari vakazokwanisa here kupinda panoitirwa kachechi ikaramba vari kunze vakaramba vari kunze ende zvavaita manje kupopota kwavo vaiti munhu ari kupinda pachechi kana munhu ari kubuda pachechi vakutotanga kutaura navo kuti mwana wangu ini ndanga abvapo kuya panapa pachechi panapa ndo pana baba vake here panapa kune hama yake here kuno hama dzake dzisakadzisiya uko sei akauya kunoku vachingopopota zvokuti kwakatumirwa vamwe vana vesengano kuti no imboonai chii chiri kuitika mubatsiri wepachechi apa ari kuti kudini kubudikidza nedambudziko rakatarisana nemwana rokuti ari kushanduka maziso pamwechete nemakumbo no ari kushidzira kuti dambudziko isusu tiri kuona dambudziko rinogona kutopera asi dambudziko rari kutaura nderekuti kumwe kushanduka kwacho kwekuti dzimwe dzenguva kana kuri kuti makumbo atarisa kumasaidhi tingida kuda mwari vaite sei vapindire asi kuchinja zvaanga ari mwana iko zvinozvo akutochinja kana uzamo harisiri kumanikidza nokuti dzimwe dzenguva angaita zvekutosvindirwa iko zvinozvo akuti asingatomboyamwa so tichanzwa kuti kubva nezuro kusvika nhasi nyaya yapapi ndichaitevera ya zvakaoma muri yezimbabwe muri kunzwa kakuti amai vakatevera kakubva kumwenezi vachiuya kuno kuharare vachishedzera kuti ndauya kuzoona mwana ndauya kuzoona kamuzukuru asi vakaramba kupinda muchechi maibatsirwa kamuzukuru vanga vangori kunze vachingopopota vari ikoko munofunga kuti chii chapaka kuti vamwene vatevereka kumuzukuru apo ndivo vakawanikwa ka vachinwisa kamuzukuru kazamu ravo zvikanzi haiwa kachii chinoshamisira ini ndakatoitwa izvozvo muzukuru ane 7 months anotoonekwa ari panze muzukuru uyu haakambairi handiti baba Isabel saka ari kubuda sei panze muzukuru akambairi angori mwana kangodaro vanotomusumudza vanomusumudza zvese zvavanoda kuti vanotomusumudza ya pakaipa rega timbonzwa vadiwo vateereri kuti vari kuti kudini kubudikidza nenyaya iyi vamwene vadoda kubhozhongorwa avo hanzi mamulilo okay vamwene vanoda kubhozhongorwa avo mamulilo ndiri kunoku kugwanda baba Isabel chakabata chimuti kugwanda thank you mamulilo kunjani ebhanda KB na bhozho icho chevamwene vekuyamwisa muzukuru kujatajata ikoko sei ari kumuka ari panze vari kumushandisa sabhuku uyo ari kutora vakadzi vevanhu ngabviswe zvachose ndinonzi Tobias Mauraye pa10+ farm kuchinhoi chingoita basa ndinonzi KB Kanyemba Bonzi pabodzi kana mwanzangu bhoshongora Washington Maremera tinodzoka zvakare kamangwana Tuesday Madness 9 o'clock asi baba Isabel 10:15 vanenge vapindira right zviri kunzi the animal that have the most powerful milk chisikwa chine mukaka une simba kudarika zvimwe zvese ingamera camel right the animal that have the most powerful milk zviri kunzi ingamera camel ndiwo kamashoko atinawo panapa maita basa tosangana mune zvimwe zvirongwa paNational FM Radio Manheru tichadzoka zvakare kuzokupaika mutambo unenge uripo pakati pechikwata cheCameroon versus Guinea nenguva dza7